Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndinodawo kureurura kuti ndakajoiniswawo zvehurombwa ndikainitiatwa mazviri zvesatanism, not kuti ndinoita zvekunamata satani, asi kungojoiniswa zvehurombwa zvekare ndikabva ndachizojoiniswa izvozvizvi zvavanoti zvemamarine spirits, zviri zvekumadziva zvekumanjuzu, because kunonzi kune njuzu dzakanaka kwozoita dzimwe njuzu dzinenge dzakashata. Saka madam boss vangu avo vandakatanga kushandira, ivowo vanoita zvemanjuzu, but njuzu dzavo dzakarerekera kudivi racho iroro rine manjuzu akashata, manjuzu anongoda kungokuvadza vanhu. Saka ndakajoiniswa namadam boss vangu. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so: ndainge ndichishanda kuSouth Africa, saka ndakati ndichishanda kudaro, pane pamwe apo pandakazotanga kugara noumwe murume uyu aigara achingondishungurudza zuva nezuva, achindirova apa asina kundiroora zvekare. Saka vanhu vemucommunity mandainge ndichigara, including maSouth Africans, vainge vachingondinzwira tsitsi zvekuti kana landlord wangu akagumisidzira ava kuti usabhadhara zvako rent, kana iye akabhadhara it is okay, akazotoita zvekutotiza mulocation macho imomo, because vainge vava kuda kumupisa vachimuti uri benzi rinongogara richingorova mukadzi nguva dzose. Saka ndakagara mukoma kuda kweabout 3 months, zvekuti ndega ndakazosvikawo pakunyara kuti shuwa ndongoramba ndakangogara pamba pevanhu ndisingabhadhare rent. Apa kubasa ndaisangana nemamwe mazibad luck, ndo pandakabva ndazoenda paFacebook ndikabva ndachizotaurawo nyaya yangu mune rimwe group, ndikabva ndati ndainge ndichitsvaka basa kana kuri kuZimbabwe kana kuti kupi, chero ndainge ndichingotsvaka basa. Saka pane umwe mukadzi uyo akauya kwandiri, ainge aine ghost account, but chakandityisa paari yainge iri profile picture yacho ainge akaisa umwe mukadzi ainge akapfeka gemens rekumasowe. ndainge ndisina kumbogara ndakaona mukadzi anoita zvekumasowe akapfeka gemens yet aine nzara dzakakura kudaro, idzo dzainge dzichitotyisa. Mukadzi uyu ainge aine rimwe ziweave rainge rakareba, achirakidza kuti ainge achiita izvozvo zvekumamarine spirits. So mukomanashi ndakatanga kutaura naye, but ndo zvinhu izvozvo zvakandivhundutsa. Kunyange hangu ndainge ndichingotaura naye kuti mukadzi uyu anoratidza kuti anoita zvemamarine spirits, but nekuda kwenhamo ndakangoramba ndichingokurukura naye. Akandibvunza kuti ndainge ndiri serious here zvekuti ndainge ndichitsvaka basa. Ndakabva ndatanga kutaura naye ndokubva achizondiudza kuti kana ndiri serious pakutsvaka basa ndaifanira kuti ndinge ndichizotaura neimwe friend yake. Ndakataura nevamwe madha avo vainge vachigara makare muJoburg. Ndakaenda kusaluni kwavo, but mukomanashi I just felt somehow, because ndakati ndichitaura navo ndanyatsokuona kuti iyi ndo inonzi njuzu pachezvavo. Vainge vakaita kupfeka zvinhu zvaita kuglowa, maglitters everywhere, zvichiita kupenya. Ko iwo manails zvaainge akaita kureba, neka necklace kamwe kainge kari kenjuzu kavainge vakapfeka. Takabva tachizotanga kutaura paya vakabva vachizoti kwandiri vainge vanzi neshamwari yavo vange vachindipa mari iyo iriko kumheri kwemakongwa. Mukomanashi takataura kwenguva refu and she seemed so interested mandiri. Then vakabva vachizonditi I approve of you and I'm going to tell my friend kuti if she wants she can hire you. Saka madha vaya avo vandaitaura navo variko kumheri kwemakongwa, ivo havana kana kumbogara vakanditumidzira mapictures avo. Vakazongonditumidzira mapictures avo mushure mekunge ndaitwa initiation
mukauti yavo yevanhu ivavo vanoita zvema-marine spirits. So mukomana ndakataura naMother Vaiva vekuJoburg avo vandinongoti sisi apa vakatsvuka sei kuita kunge mukaradhi. Ndaitombofungidzira kuti zvimwe kuda vakaita skin bleaching, but pavakazonditumidzira mamwe mapictures avo avakati you can see kuti I never did any bleaching sha. Kunyangwe kubva ndichiri kamwana kadiki vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kamwana kemurungu. Vainge vakati mpu kuchena vakatsvuka. Saka naivowo vanoita izvozvizvi zvema-marine spirits. Ndakapiwa mari ndikabva ndanzi yainge iri mari yekuti ndinge ndichidzoka kunoku kuZimbabwe. Mukomanashe nemari yandakapiwa ndikabva ndati handingamboende kuZimbabwe ini kunoshanda samaid. Mukoma kondaigozivei kuti mari idzi dzana manjuzu hadzingodyiwi wobva watongotiza, because mari iyoyo ndakati ndichida kunopinda mufoshini ndaiva nedress rangu randainge ndichida kutenga. Apa ndainge ndatotsvaka imba ndava kutozviudza kuti ndava kuenda kunogara kune imwe location kwekuti hakuna kana munhu anondiziva. Ndainge ndatocalculata ndikati mari yose iyi yandiinayo ndinokwanisa kutogara kwemwedzi yakati one day ndichingotsvaka hangu basa. I'll make sure kuti I'll just avoid the part of Joburg where a lot of people know me. Ndakati ndirimo mufoshini mukoma ndakaona njuzu marine spirit chaiyo. Ndakaona umwe mukadzi akapinda ainge aine vhudzi rainge rakareba rainge riri rewhite, wivhi yacho yaainge akapfeka. Mukadzi uya ndakati ndakamutarisa ndokubva ndaona achishanduka kuita murungu. Ainge aine rimwe bhegi iro raainge achitarisa raainge akabata achida kuritenga ndokubva aita murungu. Akatoenda patil ndokubva atotenga mukoma. Akati achinobuda mufoshini muyamya ndokubva ndatanga kumutevera. Akafamba akaenda pane kamwe kaking pie chakandishamisa mukoma. Akati aripo pakaking pie paya achitenga pie ndokubva ashanduka akaita munhu mutema. Ndakavhunduka ndokubva atanga kufamba achiuya kwandiri. Apa kuti ndige ndichimutiza ndainge ndichinzwa hana yangu ichirova ndokubva ndaramba ndakamira paya. I was very paralyzed. I did not even know what to do. Akasvika pandiri akandibata ruoko rwangu akabva anditi, my dear, which language do you speak? I am Nigerian and you? Ndakangoramba ndakangopanika ndisingazivi kuti ndoita sei. Akabva anditi uri mushona here? Ndiudze nekukasika nekuti handina nguva yakawanda. Ndokubva ndamuti ndiri mushona. Chirungu chingabuda hachibudi kani. Mother tongue ndo inotanga kubuda kana ukanyatsokusangana nesituation inotyisa. Zvose izvozvo zvichiitika vanhu vaitongodarika vachitongofungidzira kuti zvimwe kuda tiri vanhu vanozivana. Koiko kunaka kwaainge akaita. Mukoma ainge akanaka zvisingaiti mukadzi iyeye zvekuti kana neni ndakati ndakamutarisa ndichitozviudzawo kuti dai neniwo ndakanakawo zvaakaita mukadzi uyu. Saka akabva achizonditi you're a Zimbabwean, so what I want you to do, I want you to take this food and eat it. I have blessed it. Otherwise, you are going to keep on saying me. You are not supposed to do that. Why are you trying to run away? Don't you know that you have been chosen to be the daughter of the sea like me? You will be blessed if you become the daughter of the sea. Akabva achizondipa pai iya akandipa zvekare nejuice raainge atenga paking pie ndokubva anditi idya for I have blessed it. Ndokubva ndatora mukoma akangotanga kungofamba. When she reached the place apo painge paine escalator akanyangarika mukoma. The door re-escalator rainge risati ratovhurika but ndakamuona achinyangarika. Ndakatarisa mukoma ndikaona vamwe vanhu vainge vakamirira kuti lift ringe richizosvika richivhura so that they can go downstairs. Vainge vakatoremirira but iye mukoma akangonyangarika. Even though ainge akamira navo vanhu vaya hapana kana ainge achimuona kunze kwangu inini. So ndakabva ndachizobuda panze ndokubva ndaita Uber ndikadzokera location kwandainge ndichigara. Ndikabva ndati mari iyi yana manjuzu yaramba kudyiwa. Ndikufanira kuti ndinge ndichiita zvairi kuda kuti ndinge ndichiita nayo. Ndakabva ndachizotenga hangu tugrocery twangu ndikabva ndachizorongedza ndokubva ndachizoenda kumabhazi.
ndikabva ndazouya kuno kuHarare. So ndainge ndakapiwa address, asi ndakangoti ndichingovaudza mother vaya vekumhiri kwemakungwa kuti ndainge ndava muHarare. Hapana kana kumbotora nguva, pakauya umwe mukadzi ainge achidhiraivha motikari yakanaka kwazvo. Mukomanashi akauya akanditora. Mukadzi uyu zvaari mukomanashi, handifunge kuti Zimbabwe ine mukadzi akanaka sezvaakaita. Zviya zvekuti uchimuona wega unotoona kuti beauty yake it's not natural beauty, like she is perfect. Ane body yakanaka, skin yake mukoma anoita sekunge munhu anogara pasi pemvura, so she glows in the sunlight. Ende iye haatombofarire zuva, ende a lot of people they don't even know her because anongogara ari indoors. Hanzi ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. You are not supposed to go around when you can bring men to you. Saka na iyewo anoita zvemanjuzu. So paakauya kuzonditora mukomanashi, haana kana kumboburuka motikari make, akangovhura boot remotikari yake, ende haatombodi kutarisana nevanhu mumaziso. She will always be avoiding you kana uchitaura naye. Ndakatombomubvunza akabva anditi the spirit that is in me, it is too strong and too powerful, zvekuti ukaramba ukatarisana neni I will end up controlling you even if ndisingadi. So I avoid having direct contact nevanhu because of that spirit that is in me. Zvekare anoita mavisions akakutarisa. So that is what she was avoiding at that time. Akati ndikatoswera hangu ndaunganirwa nevarume pano, ende vamwe vanenge vatori nevakadzi vavo, vanozotosiya vakadzi vavo vachiuya kuzondiunganira panapa. Kunyange inini pandakapedza kuisa mabags angu netumagroceries twangu mumotikari make, aingoseka zvake achitarisa kamukwende kangu. Ndakangoti ndichingonopindawo mumotikari, pandakamutarisa hana yangu yakarova, ane maziso eblue, like deep blue eyes. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona munhu mutema ane maziso eblue. Ndaingoziva varungu vari ivo vane maziso eblue. She looks so beautiful. Ko idzo tsiye zvadzo, kungotonakirwa netsiye dzeumwe munhukadzi. Takaramba takatarisana, akabva ati oh god damn it, usaramba wakanditarisa, handidi kuzokushandisa. Ndokubva atanga kutarisa kuside akati kana uchitaura neni sometimes avoid eye contact. At that time ndainge ndisingatozvizivi kuti akaramba akatarisana newe anokwanisa kuzongokuudza kuti unge uchiita zvimwe zvinhu zvaunenge usingadi kuita but wozopedzisira wazviita. Saka iye akandiudza kuti misheni yake ndeyekuti anofanira kuti ange achizodanana nevarume vanenge vaine mukurumbira, but iye haana basa nefame yemunhu. Chaane basa nacho anoti hanzi the brighter the star the hardest it will fall. So kana achitageta murume, she targets those that have the brightest stars, those that are at the top, so that when they fall the whole world will notice kuti ingawani pano a star has fallen. Ndo basa rake iroro. Anogara achingoti my mission on earth, kunyange zvikanzi tinenge tiine kumadhina kwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda, iye anenge asipo. Iye hanzi anoita madhina ake nemaIndian. Saka iye akainitiatewa nemamwe maIndians vanoitawo zvemamarine spirits but vekuDurban, apo paakamboenda akanogara kuDurban. Mukadzi iye akanaka mukoma, ende iye aigara achitotaura kuti nezvandiri izvi it is very difficult for me kuti ndinge ndichingofamba kushandisa mapublic transport. She is always hidden, zvekuti dzimwe nguva so kana wega uri munhukadzi unyatsokuona kuti ya panapa paita zvemukadzi akanaka. When she was driving mukoma, pane zvimwe zvainge zvichingofamba mumotikari. Ndikamubvunza kuti kochiko chainge chichifamba mumotikari chaita sekunge inyoka. Akandiseka akabva anditi oh it is because you are not yet used, but anyway handidi kukuudza zvimwe zvinhu zvekuti maybe madam vako vanenge vasingadi kuti unge uchizviziva. So later on I learned kuti iye anogara neimwe nyoka, but iyi inyoka inogara mugungwa. Nyoka yacho iyoyo haitombowanikwi muZimbabwe, inogara mugungwa. Nyoka yacho iyoyo pandakaiona ndakavhunduka because ndainge ndisina kumbogara ndakaona nyoka yakadaro. Uye zvekare mumba make ane rimwe fish tank umo maanoiisa. Fish tank iyoyo
inogara iine mvura yekugungwa, atori nevanhu vanomusuplya nemvura yekugungwa inenge iri fresh. Anoti pano nepapo ochinja mvura iya inenge iri mufish tank obva aisa imwe yacho, ndo munogara nyoka yacho kana kuri kunzi anenge ari pamba, asi kana akanzi abuda anenge ainayo nyoka yacho iyoyo. Iyo nyoka iyi zvayakaita mukomanashi, it is very different. Handisati ndakambosangana nenyoka yakadaro. Ndingangoti iyo ine ruvara rwewhite, yakaita greyish, but kana wakaitarisa inoita sekunge ndeye white. Munoona zviya zvakaita zebra, ndo zvayakaita nyoka yacho iyoyo. Yakaita sekunge zebra, ine mastripes, pamwe ndepe white pamwe ndepe black, zvekuti kana ukaiona yakarelaxa unoshaya kuziva kuti musoro wacho ndeupi, because kumuswe kwacho uku yakangoita sekunge ndo kune musoro, uye zvekare kumusoro kwacho inoita sekunge ndo kune musoro zvekare. Ende iyo yakangoita black and white, black and white. Nyoka iyi mukoma anoifarira zvisingaite. Pose paanenge ari ndipo painenge iri, uye zvekare anopota achiita mamwe marituals nayo nyoka iyoyo akashama. Izvi anowanzo kuzviita ari mutabu kana kuri kunzi anenge achishanyirwa nemunhu ane mari, vamwe vasingatotauriki nemazita avo, vanhu vaanofambidzana navo, kana kuri kunzi panenge pachiuya mbinga yakadaro, ndo paanotanga aita ritual yake iyoyo. Anotoenda kana kuPick n Pay obva anotenga hove dzake dzekugungwa, then obva achizodziisa mumaplates, haadzibiki, obva atora hozhwa. Hozhwa handizivi kuti anodziwana kupi, asi idzo ndo dzaanoisa muwarm water, obva azotanga kuzvidya zvinhu izvozvo. Achizvidya kudaro anenge ari mubath achiita marituals nayo nyoka iyaiya, akazadza tabhu nemvura. Then mbinga yeye inozoti kana yasvika, mukomanashi inoburitsa mari semari. Ende nguva zhinji ndaitoti paya ndisati ndatangawo kubata mbinga dzine mari, ndaienda kumba kwake kana akandiudza kuti ko vanhingi apa mukoma ndinototya kana kutotaura vanhu vacho kuti vanoita nezvei, obva anditi unovaziva here face to face? Ndobva ndati no. Obva anditi huya unge uchizovaona. Ndaitoenda kumba kwake mukoma, obva anditi dress neatly. Ndobva ndatoona vachitosvika mukoma vatori nemabodyguards, uye zvekare vatori kana nechibhegi chemari. Aingopiwa mari mukoma, kungopiwa chibhegi chemari. Apa vabereki vake anovachengeta sei? Vanoita sekunge vari kuAmerica yet vari munomu muHarare, but havatozvizivi kuti mwana wavo iyewo akaitwa zvekuinitiatwa izvozvo nemaIndians kuDurban. So ndakagara naye kwemazuva mashoma, ndokubva ndachizotorwa zvekare noumwe mukadzi uyo wandinoshandira, but kungoshandawo kwekuti like mukingdom iyoyi unenge uine rank, saka rank yangu iri pasi. Ndinopota ndichitoenda ndichitoshanda samaid, ndinovashandira vose, but nditori nemari yakawanda zvekuti vakadzi vazhinji panapa hapana ane mari yakawanda seyangu, but kwedu kukingdom ndinotoonekwa sekunge ndisitomborina kana chandiinacho. The reason as to why ndichishanda samaid, it is because pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisingafanirwe kubatwa kana kuonekwa. Kunzwa hakuna kana basa, nekuti kana ukanzwa unogodii nazvo, nekuti mambo wedu haana hake basa nazvo kuti vanhu vange vachiziva kuti iye basa rake raanotuma vanhu kuti vange vachizobata pasi pano pezuva ibasa rei. Ndo zvaanotofarira izvozvo, kuitira mune ramangwana kana kuri kunzi ukazobata moto ukapiswa, anobva akubvunza kuti ko iwe zuva riya rakati pawakapfuura nepakati hauna here kumbonzwa umwe munhu achitaura nezvekumadziva? Iwo ukati zvimwe kuda hazvisi zvechokwadi. Ndokusaka achitofarira kana akanzwa vanhu vachitaura nyaya dzakadai so, vanhu vakaita seni. Asi kune mhiko dzekuti kune zvimwe zvinhu zvisingafanirwe kubatwa nevanhu vanenge vasina kuitwa initiation, nekuti unenge usina kana rank. Zvakangofanana nekuti iwewe unenge uri musoja wosangana neumwe munhu akapfeka uniform yechisoja, nhai chii chingaitika? Handiti ndipo paya paunorohwa kana kusungwa kana kuurawa, nekuti unenge wazvidza uniform yechisoja. Haungangoipfekeka
usina kuenda kutraining inorwadzawo yechisoja kuti unge uchizova musoja. Ndo zvakangofanana nezvinhu izvozvo zvekumadziva nekugungwa. Haungangopfeki zvimwe zvinhu izvozvo zvinomiririra vanhu veko iwewe usina kuenda through that initiation, nekuti kune marank. Saka iwewe kana usina rank unenge uri mucivilian. Ndokusaka zvichinzi kune zvinhu zvisingatendedzwi kuonekwa nevanhu vasina kuitwa initiation, zvisingatendedzwi kubatwa nevanhu vasina kuita initiation. Avo vane renki diki vakaita seni ndisu tinofamba tichishanda basa racho rehumaid kune avo vanenge vaine rank riri pamusoro perank randinenge ndiinaro. Kana kuri kunziwo ndikazosanganawo nezvinhu zvinenge zvichivhundutsa vamwe vasina chavanenge vachiziva, ini hapana pandingambofunduka. So zuva rangu rekunzi ndinge ndichizoinitiatwa rakati rasvika. Mukomanashi ndakaswera muswere wese wezuva. Imika nhamo yandakaona musi wacho iwoyo, kana mawindi akapedzisira ava kundibvunza kuti maimi makakwana here. So ndakaenda pana Copacabana. Painge paine umwe mufundisi uyo wandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichimutaimira. Mufundisi uyo ainge achinzi hanzi anonamata zvisingaite. Ndaifanira kuti ndinge ndichizomutaimira mufundisi wacho iyeye. So mukomanashi ndaiti kana kombi yava kunzi iri kuloda ndopindamo mukombi muya ndobhadhara. Kana akasakwira kombi yacho iyoyo, nekuti ivo pamweya vainge vasingakwanise kumuona mamasters angu, vaifanira kuti vange vachimuona but vakazotadza kumuona. Vakangoti hanzi pane rimwe gore iro rakazongodzika. Gore iroro rainge riri reblack asi richitinhira mheni mukati. Asi gore iri kunyange painge pasina munhu ainge achiriona including me, asi ivo mamasters vainge vachiriona. Gore racho iroro rakaburuka rainge richiprotecta mufundisi iyeye. Mufundisi uyo hakusi kunzi ainge ari munhu ainge aine mukurumbira, asi aingovawo munhu wekuti aifamba achingonamatira vanhu. Saka ainge akafonerwa nevamwe amai avo vainge vaine munin'ina wavo ainge akabva kuSouth Africa, ainge achirwara. Saka munin'ina wavo iyeye ainge akanzi aifanira kuti ange achizoitirwawo iwawo mapati acho seekumadziva, but zvakarerekera kudivi remanjuzu awo anoitira vanhu utsinye. Saka ndo ainge achimurwarisa manjuzu acho iwawo. Saka ivo vachienda kunomunamatira zvakagara zvatoonekwa kukingdom yedu kuti murume uya kana akaenda akanonamatira mwana uyo ari kunzi ari kurwara, zvinoreva kuti mweya uyo uri paari wakamupusha kubva kuSouth Africa, wakaita kuti ange achizosiya murume wake achinzi ari kufanira kuti ange achizoya kuzogadzirisirwa zviri paari kuitira kuti marriage yake isazoparara. But mushure mekunge azoitirwa madhina acho iwawo, kwainge kuri kutogamuchira mweya wacho iwoyo wenjuzu yakashata. Hama dzacho dzisingatozvizivi kutoti dzanyatsokugamuchira manje mweya wenjuzu iya yakashata unyatsokugara paari, zvonyatsokuparadzira marriage yake zvekare nekumutsvakira varume zvekuti vanoita queue, varume vachimuunganira vachida nezvake. Saka zvakatogara zvaonekwa kuti munhu achakanganisa programu yese ndivo vamufundisi vaya. Mukomanashi ndaingopinda mukombi ndobuda, ndopinda ndobuda. Apa ndainge ndichingobhadhara umwe windi, ndaingomupa mari shoma ndobva ndati pane munhu wangu wandakamirira. Pakazosvika umwe akati imi madhaim makakwana here, but ndakaita sekunge munhu ainge achiitwa disappointment. Ndikangoti ndiri kuenda kusleep over. Vakaseka. Apa ndakabva ndazovapa mari yekuti vasazongoramba vachingotaura. Ndakavapa 4 US, mari yakawanda. Apa ndainge ndichida kuenda hangu kuchitungwiza. So mukomanashi mufundisi uya akazoti asvika, pandakamuona ndakati saka ndiye munhu wacho iyeyuyu ari kunzi aburukirwa negore. Akambonyanya kukosheiko munhu akadai? So mukomanashi ainge akapfeka sutu nezvimateki zvainge zvakasakara nebhaibheri. Mukomanashi vakabva vapinda mukombi pasita vaya neniwo ndikabva ndapinda, ende ndakanyatsokumeka shuwa kuti ndinogara kumashure kwavo sezvandainge ndakaudzwa kuti vanofanira kuti vange vachigara vakandipira gotsi. Apa ndakabva ndachizoti
ndakatenga cascade ndikanzi pandinenge ndichirinwa ndinenge ndichivapedza simba. Ndaifanira kuti ndige ndichizoti paya vanhu pavanenge vachiburuka neniwo ndoburuka. Pandinoburuka sezvo ivo vainge vakagara padhuze nepadhoo, apa ndainge ndakapfeka kaminisketi mukoma, apa ndainge ndakapiwa imwe njuzu yandakanzi inenge ichifamba neni, iyo inoti kana yandigara vanhu vose vanenge vachindiona sekunge ndinenge ndine rimwe zibody shape rekuti hakuna kana murume angatadza kundida. Saka ndaiti paya kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achida kuburuka mukombi, then neniwo ndaibva ndaburuka. Kunyangwe nepekuti ndinenge ndisingafanire kuti ndige ndichizoburuka, ndaingowanikwa ndichingonoburuka chete. Zvose izvi ndaizviitira kuti ivo vange vachinditarisa. Ndichinwa cascade riya ndainge ndichingovapedza simba. Ndakaburuka pekutanga mukoma, ndikavaona vachitarisa zvavo kusaidi, ndikaseka apo pavakavhura bhaibheri ndikati shasha yandiona chete. Ndokubva ndakwira zvekare mukombi ndikaburuka. Pakaburuka zvekare umwe murume, vakanditarisa. Ipapo manje pakazosara space pasiti pavainge vakagara, neniwo ndikabva ndaenda ndikabva ndanogarawo panext navo. Munongoziva kuti makombi edu emuno muZimbabwe hakuna kombi inozara, munenge muchingopakichirwa chete. Apa ndainge ndakagara padhuze navo mukoma zvekuti ndainyatsokunzwa kuti murume uyu akaita kugumana neniwo ndakabva ndawedzera kunogumana navo. Ndokubva ndanovazembera, ndichivazembera kudaro mukoma ndakaita sekunge ndainge ndapushwa neumwe mukadzi uyo ainge akagara pasaidi neni, nekuti ainge asina kunyatsokugara zvakanaka. Kwava kunoisa ruoko rwangu apo pasikarudzi pavo. Kombi yakati ichifamba ndikanzwa yainge yava kutanga kudavirira. Ndaitonzwa ichindirova ende ichitorakidza kutoti zvino yainge yashatirwa. Ndakavatarisa, vakanditarisa, ndokubva vatarisa pasi, vakatsikitsira vakatarisa pasi. Ndakamunzwira tsitsi murume uya nekuti ainge atova nemazuva akatsanya kubva zvaainge akaudzwa kuti aifanira kuti ange achizoenda kunonamatira musikana uyo ainge akabva kuSouth Africa. Mukomanashi ndakafara pavakatanga kutaura neni, vakandibvunza zita rangu nekwandainge ndichienda. Ndakavaudza kuti ndainge ndadzingwa basa namadam boss vangu. Vakandibvunza kuti so uri kuendepi? Ndikabva ndati handitombozivi kuti ndiri kuenda kupi. Pandainge ndichiri kumusha ndakambodanana neumwe murume, ndokubva ndatanga kucreata nyaya ndichitaura navo. Ndikati ndakadanana neumwe murume uyo ainge achinzi Steve, not his real name. Steve uyo akazoya muHarare, saka anenge akazowana umwe mukadzi, but ndichiri kufungidzira apo paakandiudza kuti ndo paanogara. Ndichangofambawo ndichingomutsvaka. Vakanditi iwe Chitungwiza unoiziva kuti yakakura sei? Ndikati no, I've never been to Chitungwiza. Vakanditi alright, ndichatanga ndambozama kukubatsira, then kana kuri kunzi ukashaya munhu wako ndobva ndaenda newe kupolice station. Ndakaseka zvangu mumwoyo ndikati baba imi kupolice station kupiko kwamungazoenda neni rather than kuzongoenda neni mongonondipedzeraka sezvamuri kunzwa kuda kusvika mumwoyo wenyu wadekara. Tinongoenda tongonobhukaka. Apa ndainge ndichitaura ndega kudaro mukoma. Ndaitonzwa vamwe vangu vachitoseka zvekuti ndakazovaudza kuti imi nyararai, muchazoita kuti ndige ndichiseka, nekuti vainge vava neni mukombi imomo. Takataura ndokubva tachizoburuka tose. Takati taburuka mukoma takatodarikira nepamba apo pacho pavainge vachifanira kuti vange vachienda kunonamatira musikana uya. Vakabva vandiudza kuti I am a man of God, so I had this revelation. Zvekare ndikabva ndachizofonerwa namadha vanogara apo, saka vakandifonera, we go to the same church, but inini ndinonamata ndiri kune rimwe sangano. Vakangondifonera vakabva vandiudza kuti ndige ndichizoya kuzombonamatirawo munin'ina wavo, nekuti iye ari kuti ane shave renjuzu sezvaakaudzwa neimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakamuudza kuti kana asingadi kuti marriage yake inge ichizoparara, anofanira kuti
ange achizoitirwa madhina acho iwawo. Mukomana acho ndaitita sekunge munhu asina kana chaanomboziva. Apa information yose ndainge nditori nayo zvangu, munhu achingotaura achingorotomoka. Takazoti tofamba ndokubva ndamubata ruoko. Kana iye akanditarisa akabva anditi ko chiinhai. Ndakamutarisa ndikaramba ndakamutarisa ndikabva ndati, so are you serious kuti uruda unondisiya mumaoko emapurisa? Akaramba akanditarisa akabva anditi, ko unombotaura sei? Ndikati what do you mean? Akabva anditi malips ako zvaanoita kana uchitaura. Ndakabva ndatowedzera kutoyema ndakamutarisa. Akabva anditi usadaro nekuti I have a mission that I need to complete. Neniwo ndikati mumwoyo mangu unofungidzira kuti yangu mission idiki, wako Mwari ari nani anokuregerera, ina handikwanisi kuregererwa. So between me and you, you can fail, you are better. Oregererwa ko inini, no one can forgive me. Ndakawedzera kumuyemera ndikazviswededza pedyo naye zvekuti chipfuva changu chainge chati ndizvino pachipfuva chake. Ndakamutarisa ndichita ndichitsinzinyera ndikabva ndati, iwe ko ukanondisiya mumaoko emapurisa vakandirepa? Akaseka akanditi, iwe ko ungagorepwa nemapurisa sei? Ndikati, iwe zvichaitika ndezvekuti uchaenda onondisiya mumaoko emapurisa. Mapurisa awa pane wani chete achatanga kundichiva obva anditi let me go with you to your place. Iye ndiye achazofamba achindirara rodhi yose. Zvino ndozvaunoda here kuti zvinge zvichizoitika kwandiri? Apa ndava kutotyaini. Akanditi uri kutyei? Ndikabva ndati ndava nealmost 2 years ndisingachazivi chinhu chinonzi munhurume. Akati ye? Ndikati eye. Do you want me to go to the police station? Do you want that? Akanditi kwete. Saka toita sei? Ndakamubvunza. Akanditi I don't even know. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako, sezvo iyewo kwaainge achibva kwainge kuri kure zvainge zviri nani kuti tinge tichizoenda kulodge, because akatondiudza kuti ainge asina mari yekuti ange achidzokera. Avo vacho vaainge afambira ndo vaitofanira kutoti vange vachizotomubatsirawo nemari yetransport. Mukomanashe ndakamuudza kuti ndaiva nemari. Akanditi are you serious? Ko yekuti tinge tichizokwira mangwana tichidzokera mutown, because iye waaibva kwainge kuri kuEpworth. Ndikabva ndati zvishoma izvo, mari ndinayo, even I can call my sister vogouya panapa then vobva vazotitora. So we then went kune imwe lodge. Takati tasvika kulodge kuya ndikabuditsa kamari kandainge ndiinako. We then booked our room. Mukoma ndakabva ndamutuma kuti ange achinotenga zvokudya. Ndichimutuma kunotenga zvokudya ndo zvandainge ndakaudzwa pandakaita mission debriefing, ndichiudzwa kuti kana ndiine munhu wandinenge ndichida kuti ndinge ndichizomuinitiata iye asingazvizivi zvekare sapasta avo vandainge ndiinavo ndichizonorara navo, vainge vachifanira kuti vange vachizopiwa mukana kuitira kuti kana votongwawo naMwari wavo vange vachizoudzwa kuti koinga wani wakapiwa mukana. Saka zvedu zvatinoita hatifaniri kuti tinge tichingotrepa munhu, no, tinomutrepa then tinofanira kumupa chance yekuti ange achibuda mazviri. Ndichimupa mari yakawanda kudaro, even though ndainge ndamuti chienda unotsvaka take away nemaprotector so that tinge tichizorara tichimashandisa. Dzainge dziri nzira dzekuti iye semunhu kunyange ainge atadzirawo Mwari wake, izvo ndainge ndisina basa nazvo, asi ndainge ndichingozviitirawo chirango kuitira kuti kana akazorara neni zvinenge zviri kwaari. Ndamupawo mukana. Hongu I had seduced him nekuda kwesimba riri mandiri, ndichishandisa njuzu iri mandiri, but still ipapo pandakamupa mukana, njuzu iya ndakatoiona ichibuda mandiri. Murumu umo matainge tiri tainge tiine kabathroom kedu, saka iye ainge akarara pambedha, iniwo ndainge ndiri mubathroom. Ndikati I want to freshen up. Ndakaenda ndikanomira paglass ndokubva ndamutarisa, ndikavhara door, ndikabva ndamuti muhandbag mangu mune mari, ndoda kuti unge uchienda kunotenga matakaway nemaprotector. Izvi ndakazviita kuvhara door so that asazoona njuzu iya uye zvekare asazofila attracted achinditarisa. I gave him an opportunity to run away, but he chose
to eat the forbidden fruit. Akabuda ari speed akaenda akanotenga takeaway, pasina kana nguva akadzoka zvake. Ndikati ndezvekwake. Then ndakabva ndatextera one of my masters kuti munhu uya adzoka, vakanditi okay, all protocol now has been observed, you can go through with the plan. Ngomanashi, I then started strip dancing for him. Shasha yakanakirwa achindibata-bata. Iye aifungidzira kuti ari kuona munhukadzi ari normal, but aitoona vanhukadzi vaviri at the same time. Njusu dzake dzainge dzimire dziri pamberi pake, uye zvekare dzakamirira kumufadza nyama yake, dzichiwodza mweya wake. Ipapo mwari wake wainge wamufuratira. Apo paakabuda ndakaona umwe murume ainge akamira panze. Murume uyu ainge akapfeka zvinhu zvichena. Ino ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari munhu wekumasowe. Aiva nendebvu dzainge dziri white ende dzainge penya. Ndakaudza one of my masters, vakanditi usatya, usavhunduka, ngirozi iyo yakamirira munhu wako. Saka mushure mekunge ndatanga kumutambira ndichita strip dance, ndakaenda ndikandongorera panze, ndikaona zvechokwadi kuti ngirozi iyaya yainge isisipo. Ndakazotobvunza later on kuti kongirozi yandakaona wai yainge isina mapapiro. Zvikabva zvanzi kwakakuudza kuti ngirozi dzine mapapiro ndiani, nekuti dzakangofanana nesu vanhu, kunyange dzichitema dziriko. Musateedzera zvimwe zvamunongonzwa nevanhu vasina chavanoziva. Ndakarara naye murume uyu, ndikarara naye usiku hwose ndichimuodza nyama yake zvekare nemweya wake. Mangwana acho makuseni ndipo apo pavakazouya avo vandainge ndichiti sisi vangu, my fake sister, avo vandinongoti ndisisi vangu kana tiine mamissions atinenge tichifanira kuti tinge tichizoita. Vakauya vakatipika up from that lodge kwava kuzoenda kumba kwavo. Takaenda kumba kwavo kuBelvedere mukoma, ende pamba pavo hapasi pamba panoshamisira. Munhu uya wekuti vangori very friendly and Christian like, even though vachienda kuchechi mukoma, but vanenge vatori nedzavo dzavanenge vachitotsikisa kuchechi ikoko nemapastors nevakuru vechechi. Saka takazoti tigere kuya iye ainge achingoti wow, that is your sister. Ainge atobatwa nemweya weruchiva. Takamuchinjanisa kani. By the time paakazoenda akanosiwa kuEpworth musi iwoyo ainge arara nevakadzi 5, me included. So pandakangoona munhu ava kuti wow, ivowo vakatanga kupesvuka pamberi pedu, ndakaseka zvangu mumwoyo. Kana ivo vakandinzwa, vakaenda kubedroom kwavo vakabva vangonotora zambia vakarimonera muzasi vasina kana chavainge vakapfeka. Vakadzoka zvavo vakaramba vachingopesvuka. Then I knew kuti it was time for me to hand him over kwavari. Ndakabva ndachizooneka ndikati ndine munhu wandainge ndichida kunoona. Iye akanditi tava kubuda tose. Ndikati no sweetie, chimbogara panapa, ndiri kudzoka manje. Munhu uyu wandikuda kuona iye neni tine zvatinofanira kuti tinge tichizopedzerana, then tobva tazoenda tose, because ndikuda kunoona kuti kwaunogara ndekupi. Akanditi but remember kakuti ndine mukadzi, hazviite kuti ndige ndichizosvika newe pamba pangu. Ndikamuti it is okay. Kweiyo foni karara usiku hwose ichingorira, ndichimuudza kuti no, usadavira ko. Ndaisada kuti ange achizoita contact the outside world, ndichitya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzofonerwa nevamwe vanokwanisa kuzomununura spiritually. We had him cornered. Tainge tamuwanikidza apo patainge tichida. His career had just ended. He was supposed to be someone who will end up having a big church makare muno muHarare. Kana vakuru vedu vakafara chaizvo, vakati can you just imagine kuti murume uyu ainge achazodzikinura vanhu vangani. Akafira muhurombo hwake, ava kutoshora mwari wake. Musi wacho iwoyo takaita saraude isu vana manjuzu musikore wese wezuva. Ndakamusiya aina fake sister vangu, vakaita zvavakaita, vakafonera vamwe vavo, ivowo kwava kuonekwa pamba pavo kikikiki, vachimusiya ava neumwe, iyewo neufuza hwake kwava kujambira zvekare, imwe njuzu kwava kurara nayo. Varume ka zvavari so, they are so easy to manipulate. So ndakazoya ndikamutora kunze kwainge kwava kutoda
kunosviba. Ndipo apo pandakazomupa mari, nekuti ndine munhu wandakasangana naye uyo akandipa mari. Ndakamupa mari ndikabva ndamuti mari iyi uri kufanira kuti unge uchiita zvaunoda nayo. Akandibvunza kuti mari iyi waiwana kupi? Ndikamuudza kuti yainge iri mari yandainge ndakambopiwa neumwe murume uyo wandainge ndakadanana naye. Saka pose apa ndainge ndakaichengeta ndichingoti Mwari kana ndikazosangana nemurume achakwanisawo kundipa rudo, ndichamupa mari iyi so that ange achizotanga business akwanise kuzondiroora. Akabva anditi really sweetheart. Ndo mari iyoyo yake yekupedzisira yaakabata murume iyeye. Ndakati ndamupa 3.5 iyaya ndokubva tachizoenda tikanomusiya kuEpworth. Takangomusiya ndokubva tangoonawo pamba paaigara, but hatina hedu kuzoburuka motikari because mukadzi wacho ainge akatomira panze achida kuona kuti vainge vari mumotikari vainge vambori vanani, aikwanisa kuzotiona here because motikari yatainge tiri dziya dzematinted windows. Ndokubva aburuka zvake aine mari. Ndokubva tamuudza kuti aifanira kuti ainge achizoudza mudzimai wake kuti apo paainge ari munzira achienda kunonamatira musikana uya wekubva kuSouth Africa, ane vamwe varume vaakazosangana navo. Varume ava vainge vari makorokoza. Zvino vainge vaine goridhe rainge rakawanda, vachiti vari kuenda kuchitungwiza kunoona bhaya. Saka vainge vasingachazive zvino kuti bhaya uyu vachasangana naye kupi, uye zvekare mafoni numbers ake ainge ava kusapinda. Saka vakabva vachizomukumbira kuti iye ange achivabatsira. So akazovabatsira, then ndokubva vachizoenda vakanorara samwe, sezvo bhaya uyu ainge avaudza kuti kunze kwainge kwatosviba, vaifanira kuti vange vachizouya negoridhe ravo mangwana. Ndo zvaanoti ndizvo zvaakaudza mukadzi wake. Mushure mekunge andiudza kuti ainge awirirana nemukadzi wake, ndakadhilita mafoni numbers ake, but taipota tichimuona. Saka kune imwe imba iyo iriko kuBorodale. Kumba ikoko kunogarawo vamwe mother, but nguva zhinji vanenge vasimo munomo muZimbabwe. Ikoko kune glazi iroro mukoma rinokurakidza ndikangoti zvose zvinoitika munyika zvaunenge uchida kuona pamatargets ako ose awo, mamwe aunenge wakatageta, mamwe aunenge uchiri kutageta, unokwanisa kuona zvavanenge vachiita. Glazi iroro rakasimba. Kana mukanzwa zvichinzi kuna namadzibaba avo vanoshandisa maglazi, notice kuti vanowanza kushandisa tumaglazi tunenge twakaita tudiki diki, kana kuti dziri ng'anga zvekare vanenge vaine glazi dzimwe nguva rinenge rakaita hombe. Asi kana ukacherechedza unoona kuti panenge paine kamwe kaglazi kadiki diki dzimwe nguva kavanenge vakanamatidzira, pangava pari pakati peglazi kana kuti pakona peglazi. Saka ava vanhu vanoitawo mari nekubatsira vanhu kana vachida masimba, kana vakauya kwatiri, not like inini ndo zvandinoita, but variko vatori nemisheni iyoyo yekusimbisa vanhu avo vanenge vachida kuzobatsira vanhu. Haupiwe glazi rakakura, unongopiwa kapisi kadiki. So kapisi ikako ndo kaunenge uchizoshandisa. Kana zviyezva zvekunzi ndakaenda kune imwe ng'anga kumadziro kwainge kuine mucheka wainge uriko, kana zvainzi waikwanisa ukavhura ukatarisa kumashure kwemucheka unotoona kutoti kunenge kuine glazi iro rinenge ririko. Saka glazi riya iro ndo rinenge rava kuzorakidzira pamucheka, iwoona sekunge mucheka ndo unenge uchikuonesa, asi kaglazi ikako ndo kanenge kaine dhiri racho rese. Saka kumba ikoko mukoma takaendako ndokubva tatanga kuvaona pasta vaya vainge vava kungodzungaira zvino. Mushure mekunge mari yaya yapera, vogoti votanga kutambura, vakatanga kushora mwari wavo vachiti haana simba, vakatanga kuendawo kune dzimwe chechi, vakazopedzisira vava kuita zvekung'anga. Pavakazoenda kung'anga ndo pavakazorohwa neshamu. Musi wacho iwoyo wavakarohwa neshamu, this was after vabva kwamutoko kunoshanyira imwe ng'anga. Pavakadzoka vakasangana noumwe murume uyo akatovaudza kuti wadii watendeuka sawira. Vakamutuka. Vainge vatoburuka kombi vachifamba kwavo kuEpworth ikoko. Zvino vakazoti vachisvika pamba pavainge vachigara, vakasangana noumwe murume uyo ainge akapfeka zvitsvuku. Murume iyeye akabva achizovaudza kuti iye ainge atumwa kuzotora
kutora pfungwa dzavo. Ivo vakabva vachizotanga kutiza mukoma ndokubva vachizonosangana naye zvekare kumberi, ndokutotanga kutopenga kwavakaita kuzonosvika vachizozvisungirira, nekuti nguva yainge yakwana yedu isusu, noti nguva yaMwari. So mukomana she ndiro basa rangu iro randinoita. Handingorari nemunhu mahara, not kuti ndinenge ndichida mari, asi ndinenge ndichida zvinenge zviri pauri. Uye zvekare ndinofara chaizvo kana ndikatambudza mukadzi anenge ari mumarriage, anenge akachata kupinda mumarriage through muchato. Ndinofara chaizvo ndikatanga kudanana nemurume wake mukadzi iyeye. Pese paanenge achiredza misodzi, ininiwo ndinenge ndichitowedzerwawo mablessings. Ndakambodanana noumwe murume ainge ari wechidiki, kapo iyoyo yainge iri yechidiki yandakazoparadzira marriage. Mukomana murume uyu akandipfimba, ndaisatombumuda zvachose, but akaramba ongondinetsa. Mukadzi wacho iye ainge akavhurirwa bhotiki rake muHarare nasisi vake avo vari kuDubai. So ndakati nerimwe zuva ndaiva nerimwe dress randainge ndichida, ndainge ndakanzi ndinge ndichitenga dress randaifanira kuti ndige ndichizoshandisa, sezvo ndainge ndiine umwe murume uyo wandaifanira kuti ndige ndichizoenda naye out. Saka dress iroro raida kutanga ragadzirwa. Ndaifanira kutenga dress rinodhura. Ndakabva ndapinda mutauni ndikatanga kufamba mumabhotiki akasiyana siyana. Saka ndakazongopindawo pabhotiki yake mukadzi iyeye, ndikamuona aine murume wake. Murume wacho was not even handsome like that, aitovawo face yakaita seyegudo. But what I did not like about them was that vainge vari vanhu vainge vachidanana, ndo zvakangondibhoa, because ndakati ndiri busy ndichitsvaka dress, kamukadzi kacho kakabva kati, baby can you help the customer? Hey baby mukomana pamberi pangu. Ndakakatarisa nekona reziso ndikabva ndati mai ava vanombonyatsokundiziva zvakanaka. Ndakati ndabhoekana kudaro mukoma, pakabva papinda umwe murume, asi murume uyu akapinda hakuna kana akamuona. Murume uyu akapinda mukomana rainge ritori dhimoni chairo. So murume uyu paakapinda akabva atanga kundibata bata, achindibata kudaro. Zvose izvi zvaingoitika zvichingoonekwa neni chete. Ivo vari vaviri, zvimabhebi zvichiitana bebi nabebi, hazvina kana zvazvainge zvichimboona. Takatanga kusika bonde, it was spiritual sex. Saka izvi zvainge zvichikonzeresa kuti murume wacho ange achizondiona sekunge ndiri too seductive. Akati anditarisa apo paakazouya pandainge ndakamira mushure mekunge ndapedza kurara nedhimoni riya. Akauya ndokubva azonditi, which dress do you want my sister? Akatanga kundirakidza madresses achinditi, this one is straight from Turkey, uye zvekare kana mukaritenga it will be nice kana mukazotenga nekagogo aka nekahandbag aka, ndokuti zvinge zvichizobuda sharp. Takaramba tichitaura mukoma, tichitaura kudaro. Akati akamira pasaidi neni, ndikabva ndati okay, ndinotendedzwa kumbozama here, especially boots. As for the dress, yeah, I think it is okay, but ndoda kuona kuti boots bo here, because I don't like my high heels. Apo ndo ega avainge vainawo. Saka mukadzi wacho mukoma akangotitarisa, then she continued doing whatever that she wanted to do. Zvino ndaishaya kuti ndoita sei. Ndo pandakabva ndangoudza vamwe vangu kumhepo kuti ndainge ndichida distraction. Ndo pakabva pazopinda umwe mukadzi vakatanga kutaura naiyewo. Mukadzi uyu akangoita sekunge painge paine zvaainge achida. Izvo yainge itongori njuzu, mukoma ichifamba masikati machena. Then it hypnotized her. Vakatanga kuita nyaya, ainge asisina kana basa nekuti murume wake ari kuitei neclient. Zvandakaita musi wacho iwoyoka ndakaita chivi pasi pezuva. Mukoma ndakati ndichiedza shangu iyaiya, ndikabva ndazomuudza kuti I was feeling uncomfortable. Ndainge ndichida kuti ange achindibatsira because ndaida kuti ndige ndichipfeka dzose dziri mbiri. At that time ndainge ndapfeka one. Saka akauya akabva aita zvekupfugama pasaidi neni achindibatsira, achindipfekedza imwe yacho. Ndakati ndakamubata nemanails angu ndikatanga kumukwenya kugotsi uku, nekuti mumanails mangu omo ndinogara ndichingoisa umwe mushonga wekuti kana ndikangobata munhurume anondipa kana mari yake yose
akangonditarisa ka1 ndokubva asimuka. Ndikabva ndamuti take me somewhere for a short time, akabva anditi bo. Mukoma takatanga kufamba. Mukadzi wacho ainge ari busy zvake achitaura nenjuzu, achifungidzira kuti zvimwe kuda ari kutaura nemunhu, izvo ainge achitotaura zvake nenjuzu. Ndakabata murume wake ruoko achienda neni kuchistorage room uko kwatakazonoita zvisina basa. Takazotoita ruviri rwose, but ainge ari maquick time, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa zvikandinakidza. Mukomanashi ndakatenga dress rangu riya ndokubva ndazobuda. Iye mukadzi wacho akazosara opepuka, asi tainge tatopedzerana nemurume wake. Ndakaenda kumotikari mukoma ndichifara nekuti ndainge ndadestroya marriage yake nemurume wake. Ndakazongoenderera mberi ndichitaura uye zvekare ndichidanana nemurume wake kuzonosvika marriage yaya yanyatsokuparara, but spiritually it was no longer there because I had destroyed it from the spirit. Ndo basa rangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us talk about this issue in the comment section. Yo.